vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Kunewe iwe mukadzi, zita rako hako handina kukubvunza, but unozviziva. Kana ukazosangana neconfession iyi unofanira kuti unge uchizonditsvaka nguva ichiripo. Zvakaitika mukoma ndezvekuti ininiwo ndiri kugara kunoku kuJoburg, saka ndakazoti ndaenda kunodhindisa passport, ndakaenda ndiri ndoga mukoma, then ndakazoti ndava kuZimside, ndo pandakabva ndachizosangana neumwe mukadzi. Ndikamuti, nhaimi, ko hamutyi here kukrosa muri moga? Apa ainge akanaka zvake, mwana wevanhu. Takabva tatanga kutaura paya, akabva andiudza kuti iye anogara kuThohoyandou, so takabva tazofamba tose. Mushure mekunge ndazomuudza kuti ndainge ndiine motikari yangu ndainge ndaisiya South African side, sezvo ndainge ndichida madays. Takabva tatenga madays paya mukoma ndisu uyo, ndokubva tapinda mumotikari. Takati tatifambei ndokubva takona pane chimwe chilodge, tikambotanga tabata basa zvedu, takarova 2 rounds dzedu mukoma. Saka ipapo ndipo paakazviona kuti ndainge ndiine mari yemuwando, but mari iyi mukoma imari yebasa yaakazondibira. Mari iyi yainge iri muwallet. Saka ndakati ndatenga maprotector patainge tichiri pagarage riya riri padhuze nepaborder kuSouth African side, ndokubva ndachizomaisa muwallet mangu. Saka takati tasvika palodge paya, ndiri busy kubvisa nhumbi dzangu, naiyewo achibvisa nhumbi dzake, ndokubva apinda mumachira. Saka ndakangozotora maprotector aya muwallet, akabva aona kuti mainge muine mari. Mukoma takashandana semunhu ainge aswera muswero wese wezuva achidriva, uye zvekare driving from Gauteng going to Messina without taking a break. Vanogara vachidriva motikari munozviziva kuti you will start to feel so much fatigue. Saka ndakati ndashanda basa paya raundi yekutanga pasina kana nguva, ndokubva tapamhana zvekare imwe raundi yechinumber 2. Ndini uyo ndokubva ndabatwa nehope paya, hope dziya dzemunhu ainge aneta. Saka ndakati ndakarara kudaro, ndakatotsamirana namhomzi vaya, ivo ndipo pavakabva vazonditaimira, ndokubva vazomuka, ndokubva vazondibira mari. Vakandibira mari mukoma, then ndokubva ndazomuka. Handina kana zvandakambovafungira, ndakazongomupa 250 mukadzi uyu, achiti it was more than enough, for this was the start of a new relationship. Ndakarova motikari mukoma kubva pandakavadropa muLewis, because ndo mavakati ndinge ndichizovasiya. It was somewhere kuma 5 am pandakavasiya muLewis. Ini handina kumboita shungu dzekuda kuvabvunza zita ravo, because yainge itongori hit and run. Ndainge ndisina basa naye mukadzi uyu, kana namba dzake ndainge ndisina kutombodziseva. So mukoma, mukuzonofamba patougeti rekutanga ndakangobhadhara nekadhi. Zvino ndakazoti ndadarika Polokwane, ndipo apo pandakazoti ndinge ndichitsvaka chokudya mukoma, ndakapinda pane rimwe garage, then ndokubva ndavhura wallet yangu, ndikabva ndaona kuti ndainge ndabirwa mari. Mukadzi uya akandibira mari. Kuzonotarisa paWhatsApp kudai, ndakabva ndatoona kutoti munhu wainge andibloka. Ndakatenga sim card same time, ndokubva ndadownloada imwe WhatsApp kutodai, ndikatoona kutoti munhu ainge otoita sekunge ainge adelita WhatsApp yacho. So mukomanashi mukadzi uyu anozviziva zvake, kana kuri kunzi iye akateerera confession iyi. Unozviziva iwe nyamau, ende kana ndikangoenda kuZimbabwe uchazviona iwe. Ndinokuendera kuChipinge, uri tsvina yemunhu, uchanditsvaka wega. Ndoda kunyatsokutsvaka n'anga yekuti ichakutumidzira nyuchi. Ndinoda kuti chinhu chako ichocho chiswere chakamomoterwa nenyuchi, wakajaira stereki kufamba uchibira vanhu
apa ndakatokunzwira tsitsi kukutengera madhays uye zvekare kukutengera chikafu nekuzokupawo transport nesafety. Vakadzi muri shiti dzevanhu because hamutende nepamunenge muchifanira kuti munge muchitenda hamukwanisi kutenda. Mukoma, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. I am going to track and to hunt down this animal down, and kana ndikamubata munhu uyu ndinomucheka kana kumutsvakira vengunzu vekuti vanobva vamuuraya. Ndizvo zvandiri kuda kuita mukoma. Kuno vakazara vakomana vekuti kana ukangovapa mari vanokutrekera munhu uyu. Anofanira kuti ange achipinda muvhu. Handiti madates ake ekuti ari kufanira kunodhindisa passport ndinomaziva. Ndingatosarudza kutonoswerako kubhodha kubva makuseni kuzonosvika zuva richinyura ndakangomumirira chete. Uyu ndinomuwana chete, hambondinetsikane. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma, nyaya dzekuda zvinhu izvi ndine vamwe prophet avo vakandinyenga, ende handitomborina nguva kubva zvandakatanga kunamatawo kuchechi kwaprofeti ava. Mukomana chimuone zvenyu, takangokurawo zvakanaka tichinamatawo mu7th day. Then nekukurawo imwe friend yangu akabva anditi, iwe kusaroorwa kochi, handei kuchechi unonamatirwa. Ndakabva ndati zvimwe kuda ndinokwanisa kutowanawo munhu wangu ikoko, let me go there. So ndakabva ndachizotanga kuenda kuchechi kwaprofeti. Chechi iyi mukoma iri muno muHarare. Handidi hangu kutaura mazita apa, ndiri munhu wekuti ndakanaka zvinengei. Most of the times ndinongogara ndiri mumba zvekuti kana skin yangu mukoma yakaita kuchena kuti mbu. Then ndakati ndasvika kuchechi kuya pasina kana nguva, ndakabva ndaona vamwe vakadzi vakauya maashers, ndokubva ndatoendeswa kune imwe section. Then ndakabva ndachizotoendeswa kumberi, ndokubva ndatonamatirwa paya. But kana ivo vakati vachitondinamatira mukoma, ziso ravo ndakatozviona kutoti iri iziso remunhu ari kutoda zvemukadzi. Ndakangoti ameno tichaona. Ndakanamatirwa paya. After church kwakabva kwazouya rimwe zimurume zimujainda amene kuti bodyguard here. Ndokubva ndachizonzi mafone numbers ako, ndakamupa mafone numbers but zvaita sekunge ndezve church. Then midweek mukoma ndakabva ndachizonzi ndinge ndichimupa murume uya account number yangu. Ndakatoseka ndikati account number futi handina kana account ini. Akaseka zvake akabva ati ainge achida kuya kuzondiona. Ndikati alright, zimitsa remurume iri, let him come and see me. Zvimwe kuda maybe ndiye future hubby. Akauya mukoma ainge akatobata ka gift bag kunovhura kudai. Ndokubva ndatoona kutoti mainge muine iPhone. iPhone yandiri kushandisa iyi mukoma ndakatoitengerwa navo prophet vacho. Ndakafara zvisingaite. Ndokubva ndaudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa sim card iro rakaunzwa nemurume uya. Ndakangoita sekudaro mukoma, ndokubva ndatodownloada WhatsApp. Ndikabva ndanzi paWhatsApp iyoyo handina umwe munhu wandaifanira kuti ndinge ndichizotaura naye kunze kwaprofeti vaya. Saka tikabva tatanga kutaura mukoma, uye zvikari panhamba dzavo vatoriwo ne profile picture yemunhukadzi zvekutoti you won't even think kuti inhamba dzavo. Takataura mukoma nashi kwenguva refu. Vakabva vanditi he had a dream and in his dream he had been told to pray for me. Ndakafara mukoma, vakatonditi I see you getting married and having kids very soon. So vakabva vazondi-invita kuoffice kwavo, but ndakati ndiri munzira ndichienda kuya vakabva vandibvunza kuti ndainge ndiri kupi. Ndikavaudza, vakanditi buruka mumotikari. Ndakabva ndazovatumidzira location paya. Mushure mekunge ndavatumidzira location, vakabva vazouya mukoma neimwe motikari zibango ziFord mukoma ndorakauya kuzonditora. Ndokubva vazonditi taifanira kuti tinge tichienda kuoffice kwavo. To my surprise takazotogumisidzira tatoenda kuhotel. Then we ate good food for lunch. After that vakabva vachizondiudza kuti
vainge vachida kundinamatira. Then we then went to this other room vachiti it was for privacy, but tingunopinda murumu imomo mukoma vakamboenda mubath vakatora nguva vangorimo mubath imomo ndokubva vachizobuda paya. Mukoma pavakabuda ndakangoita sekunge ndakanzi ba nerimwe zimweya ndokubva ndatotanga kutovachiva. It was smelling so nice mukoma. Apa ndainge ndiri kumaperiods, kunyange zvikanzi ndiri nzenza yakaita sei, shuwa here kuti for the first time munhu uchijuja ropa obva watorara nemurume uyo waunenge uchitotanga kutorara naye for the first time. Apa inini kana ndikaenda kumaperiods ndinoita heavy bleeding mukoma zvekuti ndinotochinja pad after pad. Ndakavaudza kuti hongu I was feeling for him, but zvainge zvisingaiti nekuda kwekuti ndainge ndiri kumwedzi. Vakasekerera mukoma vakati so the Holy Spirit told me. I wanted to say kuti that is very wrong. There is no such thing as kuti the Holy Spirit has told you kuti ndiri kumaperiods. So vakabva vachizotanga kundibvisa hembe dzangu. Vakati vandibvisa hembe dzangu kudaro ndokubva vazondiradzika pabed. Mukoma what he did was really disgusting. Ndokubva vachizotanga kundidya sikarudzi yangu mukoma. Ndakapera power. Ndainge ndisingadi kuti vange vachiramba vachiita zvavainge vachiita, but ndaitadza kana kuvaudza ndichinzwa nungo, ndichinzwa kakupera simba mukoma. Ndakati ndichinovatarisa kudai vachida kunondikisa vainge vakazara ropa pamuromo pavo nemumukanwa mukoma. Ndakaramba kuvakisa. Vakati vapedza kudaro ndokubva vazorara neni. Mushure mekunge varara neni vava kunditi ndikuda kukuroora. Ndikabva ndati zvinoita here izvozvo? Vakabva vanditi hongu zvinoita because ndakuda iwe, but mukoma right now I have stopped going to that church nekuda kwezvimwe izvo zvandakazoona vachiita. Mukoma nashe zvakazoitika ndezvekudai tine kumwe kwatakazoenda kun'anga. Ndakavhunduka mukoma nashe and I regretted very much getting out of the church in which I grew up in nekuda kwezvandakazoona mukoma. Takaenda kune imwe n'anga pakati pawo usiku muno zvekare muHarare. Vainge vaine rimwe jongwe black vachinditi jongwe iri hameno hanzi itori breed inotowanikwa kuEurope, but ivo vakaritenga muSouth Africa vachitonditi jongwe iroro vakatoritenga around 20,000 rands. Jongwe iroro dark black, even the skin is black. Nenyama yacho mukoma takati tava kuidya yainge iri black. Saka takaenda kung'anga kuya ndivo vakatoslota jongwe riya ndokubva vazotora imwe ringi yavo. Ringi iyi mukoma takangoisiyako kung'anga kuya yainge iri mune rimwe zigapu rainge rakazara neropa. Ringi iyoyo ikabva yaiswa muropa imomo. Hameno kuti vachazoitora zvaita sei. Then huku iya yakabva yazobikwa mukoma. This was somewhere kuma 1 am. Ndakanzi ndinge ndichibatidza moto ndiri ndega panze. Ndakazoti ndabatidza moto kudaro ndipo pavakabva vachizouya vakabva vagara neni ndokubva tachizotanga kubika huku iyaya. Takabika huku iya mukoma kusvika yazoibva ndokubva tazoidya, but yainge isina kana salt mukoma nashe. After all of this ndakabva ndazozviudza kuti kuchechi ikoko handiendi. Nyaya iripo ndekuti vakabva vanditi saka ndinoda foni yangu back, but mukoma ini ndakati foni handikupi nekuda kwekuti wakarara neni. Ndokubva ndazoshamisika mukoma because maapplications angu uye zvekare nemamwe maphotographs angu ose akadelitwa. Foni iyi it was as if yakaitwa remote reset. ndoke kutotangaoka kushandisa iPhone. Ndakati ndichimuka makuseni mukoma ndichinobatidza foni kudai wanikwe kuti everything was different. This phone it was like brand new. Se zvavakangondipa iri, that was what it was like. Now all of the pictures that I had were all gone. They wiped out all of that information. Saka handizivi kuti zvinoitika here kuti iPhone umwe munhu ange achireseta iPhone yako ari kure newe, because vaiwanzo kuti kana tiri tose vanenge vachingoibaya baya iPhone iyoyo. Saka ndaitofarawo ndichitoti
zvimwe kuda, it is jealousness. Mukoma Nashi, ndiposterewo nyaya yangu. Kana mukaposta nyaya yangu, please ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Kunzo uko kune vanhu vari kubata mishonga. Just imagine, this was like a whole new level that I got exposed to. Kuti a prophet, vanhu vanototi munhu wamwari, izvo kwani munhu uyu anotoita zvema-blood rituals. Ende pamba pacho peng'anga yacho mukoma, n'anga yacho igoti kusauka. Ndakaita sekunge ndichaseka mukoma, yainge yakaita kusauka, kubuda mukoma ichiita kunhuhwa. Zvinengei pamba pacho, you would feel so sorry because kuma new stand. Ndikati vanhu vari kudyirwa mari nawo maprophets awa. And I am also praying unto God kuti dai Mwari mukakwanisa kuzondichengetedza ndikasazoshandiswa for my rituals. Mukoma, kana mukaposta nyaya yangu, ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimiko zvazvakangooma hazvo vedu we pakaipa yo.